Saka ndinokuti kazwai kwamuri ikoko papodcast yechishona yatiri nei. Ndinovimba kuti muri kuitwa zvakanaka muchichengetwa. Saka last week hatina kukwanisa kuposta chinhu, but this week here we are. Ndinovimba kuti Mwari vari kuchengeta kwese ikoko kwamuri. Saka ndichaverenga hangu kuna vaEfeso vechi2 baba 1 panoti, kana muri imi makanga makafa mukudarika kwenyu nomuzvivi, izvo zvamaigara mazviri pamaitevera nzira dzenyika ino uye nedzomutongi woushe hwomuchadenga, iwo mweya unoshanda zvino muna avo vasingateereri. Saka padare pakati hanzi isu tose taigara pakati pavo pane imwe nguva, tichikudza kuchiva kwenyama yedu yezvivi uye tichitevera zvido zvedu nezvataifunga. Saka pekutanga pa ndaichitofunga hangu pekuti hanzi makanga makafa mukudarika kwenyu nomuzvivi. Saka munhu ari kurevheya uyu ndiprofita Pauro, ari kutaura before munhu asati agamuchira Jesu, kuti andori neassumption kuti kana munhu agamuchira amupenyu. But pandakapaverenga ndakafunga kuti zvinogona futi kuti munogona kufa uchifanira kunge uri mupenyu kufa uri mupenyu. Ameno zvinoreva chinhu here kuti Jesu andi wakamugamuchira ukabhabhatidzwa paNyohani, but uchingofamba pamabasa ako akare iwayo, kuti hapana chinenge chachinja. Kana wanga uchita zvechipfambi unongamba uchiita zvechipfambi, kana wanga uchiba waramba uchingoba, kana wanga uchinyepa waramba uchingonyepa, kana wanga uchiroya wotonoroyera muchechi. Saka hazvina kusiyana nemunhu asina kumbobvira atogamuchira Jesu, nekuti kune vaparidzi vazhinji vanoti hanzi kana munhu watogamuchira Jesu zvatopera, wakutoenda kudenga wedha chichi. Ivava ndashuwa napo hangu because pane panonzi naMambo Jesu vachauya kwandiri vazhinji vachiti, Ishe, inga takaita mabasa akawanda minana, tikadai tikaburisa mweya yetsvina, ko munongotiramba sei kupinda mudenga? Jesu akati, ndichavati handikuzivei, dzokerai kwamaita mabasa enyu. Saka pane shamwari yangu anogara achitaura kuti hanzi chivi, which is very true. And then kuzoita zvimwe zvivi zvobhoni zvezve, kuti munhu anotoenjoya, haana kana desire yekusiya chivi chacho ichi. Saka ndogara ndichitaura kuti Mwari vanotarisa mwoyo, vanoverenga mwoyo, kuti pane mutsauko pamunhu ari kustrugula nechivi, handiti ari kuda kubuda but ari kustrugula. Kuzoti munhu haana kana pfungwa yekubuda, anotowana joy imomo, anotowana kurarama imomo muchivi ichochocho. Kwaari chivi ichocho chikabviswa, upenyu hauchareva chinhu. But kuzoti mumwe anorwadziwa mwoyo kuti Mwari, ndoita sei? Ndinoda kuregera kunwa but ndoramba ndichingonwa, ndoda kurega kudai but ndoramba ndichingodai. Vanhu tu vakasiyana ivava. Saka dzimwe nguva hapana mutsauko pavhesi 1 pekuti kana muri makanga makafa, kuti unogona kuramba wakafa asi uri mupenyu. Handiti uchira kuti mweya wako wakafa, hapana chinodokwairira umwari, hapana chinodokwairira shanduko. Saka nevadikani
dzimwe nguva unogona kunge usina kuzviongorora, zvinoitika kuti unogona kufamba hembe yakafukuka kubheki kusina kuzviona. Handiti vanoseka vachiseka kusvika pamwe watozoona munhu anoti mamakadzira hembe yenyu pakati pakati. Saka nechiviwo futi unogona kufamba uchinga kuti uri kugona but isiri mhosva yako. Saka tese ngatizviongororei patiri kufamba napo kuti tabva here mukufa uku, tiri kupinda muupenyu, tiri kutendera mweya mutsvene here kuti atishandure, ende anotenderwa sei nekumukumbira nekumuchemera nekumuudza chokwadi kuti baba ndakamboedza izvi zvaramba, ndambozama kudai, ndambozama kuti ndiregere izvi zvaramba. Vanozviziva ende vanotozviona, vanoona kuzama kwedu kwese. Saka vadikani, ngatitarisei patakamira kuti tisazosara nguva yacho kana yasvika, kuti tisazotadza kuyambuka patinenge tichifanira kusenge tichiyambuka. Alright, hanhasi handina akawanda hangu but handina ramusha kuti ndirimwe munhu panze apo. Muve nevhiki rakanaka.